President Nelson Chamisa vanomukuru opposition nyika yeZimbabwe pamwechete napresident weThe Republic of Zambia vahakainde Hichilema toona sokuti vanenge vane masimilarities aiwa pamadvocatero anoita nekuti magaro vemunyika yeZimbabwe magara munoziva kuti Nelson Chamisa each and every Sabbath anoposta eBible verse achisapota masupporters ake achivaudza kuti aiwa munofanira kuva nefaith kuti aiwa something massive chiri kuuya, change is coming. Tichiona kuda toona kuti aiwa napresident wekuZambia vakutanga that thread. Sanapinda mashoko awakataura muzvara rezvo noti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Tipinda pahendo pawo panyorwa pachinzi Happy Sabbath from Zambia. Blessed you are, Adonai our God, sovereign of all, who brings forth bread from the earth, one God, the eternal one, honored, glorified and praised forever and ever. Amen. Happy Sabbath. Akainde Hichilema. Sando post yavakaisa vakainde Hichilema. Aiwa vachisimbisa vagari vemunyika mavo yeThe Republic of Zambia. Satikuona kuti pane similarity naVanelson Chamisa because all of them each and every Sabbath, each and every Saturday vanouya vachisimbisa vanhu vanotungamira. Zvinotiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anotoona kuti akainde Hichilema anova munhu asangana pressure atimbonei nekuti kana vanhu vataura kuti kudii kana kuti azotipenda kudii anenge munhu anongozviitira zvinhu zvake. Zvinotiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Pindai comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe, kulike, chero tena on the bell icon.